Vakomana vekuzwa aiwa vouya sezvamunoziva kuti vakomana vasina kana saidhi vanongouya vachingoexposa corruption inenge ichiitika munyika yezimbabwe. Vauya vakapa advice kune vakomana vethe regime vachiti panguva inoi vakomana vethe regime netension zvayava panguva ino iri kuonekwa kuti aiwa dzimwe nguva inogona kusaavoidika. Auya achivapa vakomana vethe regime the ruling party ZANU-PF kuti vangaita sei kuti vamaintaine aiwa zita ravo, vamaintaine credibility. Hamusati mena mashoko anobuda itaurwa panapa, subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda panapa paende kuzwa mudanyira achiti if current ZANU-PF internal fights are not resolved amicably, this could mark the end of it. Tensions are so high, and there are high chances of a terrible split, if not possibilities of state security threats. Losing faction may work with opposition to discredit the other faction. Tomashukwa anomudaita panawakomana vekuzwa panapa vachiti aiwa aya matensions akasaresolvewa immediately izvezvi ende zviri amicable, aiwa vakomana zvinogona kutozosplita that party zvakatonyanyisa. Mashoko atiri kuona kuti mashoko encouragement ari kuchipa vakomana vekuzwa vachiti aiwa vakomana ava kunyange zvavo vachimaintaina aiwa zita ravo vachida kuti zvisazivikanwa aiwa nevanhu kuti aiwa panguva inoi marelations avo anomira zvakanaka. Vanenge vachivapa advice achiti aiwa the most important thing ava ndechekuresolvana kunyange zvavo macitizens virakuziva kuti panguva inoi havachavafariri kana kuti havachadi, but chinhu chakanaka kuti aiwa kunyange vakazobva zvavo vabve murunyararo. Tidze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Penda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.